dzedu. Thank you so much. Praise and worship. It's fine. Munogona kunotora zvenyu zvigaro zvenyu tichimhanyidzana nenguva yedu pano. Yes, hosana makatendeka. Amen we. Mweya mutsvene makatendeka. Amen we. Tinotenda. Siyabonga. Tine visitors here pakati pedu tione nekusimudza ruoko. Ndiri kuona vamwe varuku. Kune vamwe here vaenzi avo varuku. Aiwa, chingoti ikwanyanu pamuri tinyaso kukuonai. Tikugamuchirei the faith alive way. Nekuti kana mava pano hamusisiri varendo. Mava vebwo. Zumukai mese tikugamuchirei. Wow. Mai wezvangu. Tinoda kukugamuchirei ngatigamuchirei vayeni. Pamazita ose. Zita ra Jesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Secretary vedu va secretary vakutosvika. Zvichiita zvakanaka. Thank you so much. Hallelujah. Tinotenda sachigaro mati pamukana kuti tizivisane kuti zviziviso zvedu zvakamira sei mukati mevhiki rino. Tinoda kutenda mangwana izuva redu rakanaka retinoramba tichienda pamberi paMwari nokunyengetera nokuzvinyima zvokudya. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tosangana na 6 o'clock topeta zuva nemunyengetero. Hallelujah. Wednesday tinenge tichipfuurira mberi neBible study. Uyai na 6 o'clock pano tosangana towana kudzidza shoko raMwari. Mwari vachitiitira zvakanaka tichiwedzera kutenda. Thursday tisati tasvika kuFriday. Thursday tinenge takusumuka kuenda kumusangano. Vanenge vazosara ivavo Friday musangana wakumaseo groups. Sunday tinenge tine one service nekuda kwechikonzero chemusangano inotangana 9 o'clock pano. Vanenge vasina kukwanisa kuenda kumusangano uyai muzoshumira Mwari musagara kumba. 9 o'clock panenge pane service. Mwari vachitiitira zvakanaka. Chiziviso chinotevera ndo cheNational Conference kumufaro General Conference iriko from musi wa22 kusvika musi wa25 August mwedzi unoyo. Hakusina rimwe vhiki retichapinda zvakare. Saka nhasi kuri kukumbirwa kuti wese ari kuenda uya nemari yako nezita rako tigone kufinaliza kuronga. Tanga takato bhadhara deposit rebhazi kudhara asi hatikwanise kufinaliza kana tisati taziva kuti tine vanhu vangani vari kufanira kuenda kumusangano. Zvikuru sei vabati vatungamiri munokurudzirwa kuti musashaike pachiitiko ichi. Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Nechikonzero chemusangano iwoyu organizing committee yekumufaro munoziva tigosara topolisha maarrangements edu. Mwari vachitiitira zvakanaka. Vakumbirwa kuti vasare zvakare varume vose to remain behind. I'm sure baba muzilikazi vachazo coordinate activity after service. Nevemedia vanenge vachicoordinata zvakare. Madzimai makumbirwa namama kuti musare zvakare kwenguva duku. Neveprotocol hanzi musare zvakare. Neyouth musara zvakare. Saka youth I'm sure tinobva mubig tent toenda. Ndiri kunzwa kuti pana vamwe vari kupawo ziziviso nerimwe rutivi. Teererai kuziziviso kana tapedza tozokupai mukana wokuimba kana kutaura. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Amen. Saka youth mokumbirwa kuti musare munenge maku second tent topa mukana naamai vosangana kunoku. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Pane vari kuda kuropafadzisa vana. Tachikumbira tikusire mukana uno muuye. Mwari vachitiitire zvakanaka. Hanzi baba namai mupindura uyai nevana vazoropafadzwa. Hallelujah. Glory be to God. Hakuna here vamwe vanga vasina kunyoresa zvichida una kunyoresa asi wakaitirwa zvakanaka makaropafadzwa nemwana ngavauye vawane nguva yekuropafadzwa. Ndiri kuona vari kumashure uku. Uyai zvenyu vana varopafadzwe muimba yaShe. Hallelujah. Glory be to God. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Regai titi makorokoto baba namai mupindura nematwins amakapuwa naShe. Ngatifarei vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Onai gore rezvapupu rimwe riri kuuya revana iro. Wow. Hey. Mwari vakanaka.
Mwari vakanaka. Wow. Tisebero kumai elder Mashemedze. Thank you so much. Vana baba nana mai tinotenda nekuuya kwamaita nevana kuti vana ava sezvo zviri zvipo zvakabva kuna Mwari tinongotrasta nekutenda nekuva nefaith muna Mwari akambotipa kuti Mwari iyeye anogona kutichengetera zvekare. Munhu asina kuita zvakanaka ndangariro anofunga kuti ambomupa achagoni kumuchengetera. Isu tinoziva kuti Mwari wambotipa wakatendeka kutichengetera vana ivavo. Haleluya. Saka vana baba tinokukumbirai kuti vana baba namai zvakanaka nhasi vana baba varipo. Kana tanamata nevana ava tichivadedicate mumaoko aMwari, imi munotibatsirawo, munoita zvenyu zvamakanzi muite sevabereki naMwari. Movashandira, movachengeta, muchivarovedzera munzira dzaMwari kuti vafambe munzira dzaMwari kana vakura vagorega kubva madziri. Regai tinzwe kuti vana ava vanai uye vanonzi vanani. Baba mupindura. Mukomana anonzi David Kudzei Mupindura mukomana. Then musikana anonzi Nyasha Kupakwashe Mupindura. Ngatifarei mukomana nemusikana. Yes. Uyo zvakaringana ko. Akumirira baptism. All right. Mukomana anonzi Anthony Mariridza. Ngatifarei mwana komana Anthony. Musikana anonzi Michaela Anesu Manyozo. All right. Handi manzwa mazita acho anochikora rurimi, regai vataure vega. Musikana anonzi Maira Rufutse. Wow, thank you so much. Regai tikumbire varanda vaMwari titore vana. Zvitiitire zvakanaka. The other twin. Yes. Pastor, I can take this one. Thank you so much. Tiimbirwe, yeah. Tiimbirwe kana vana vapedza kunamatirwa munozopuwa ma dedication certificates good administration. Thank you so much. Vauya kuna Jesu vadzidzi vavadzivisa vachiti ivai asi Jesu abvumi wati kuna vakukutu regai vaduku musavarambise regai vaduku musavarambise ndinovagamchira ndinogovafungata ndichava mufudzi wavo musa varambise ndinoda vaduku vose vagare upenyu neni regai vaduku musavarambise regai vaduku musavarambise Jesu wakabva wakavaropafadza wamasimba ose. Izwi raMwari rinoti you shall not appear empty-handed. Handika tikufamba nenguva wai because baba vedu vane nguva vasipo. Tinoda kuvapa nguva yose muzita raJesu. Hallelujah. Yes, saka zvinhu zvedu zvineka kuti mhanye imbichana. Pacho rinotaura kuna Malakai. Rinotaura Mwari nezvegumi kuti munondibira munoti hamusi mbavha kana matsotsi asa mubhadhare zvegumi zvenyu. Zvinokurudzirwa kuti tibhadhare zvegumi. Handitika tigowana zvekupa. Ndoda kutaura pamusoro
as an example, Jesu anopa muenzaniso wemumwe murume, amen, we another master ainzi aibva pamba pake achienda somewhere. Ndokusiya apa matarenda kuva vaanogara navo maservants ake. Iparable yakapiwa naJesu iri kuna Matthew 25. Hanzi mumwe akamupa matarenda 5, mumwe akapiwa 4 here, mumwe 2, mumwe 1. Master paaenda, hanzi master paanoenda, paanodzoka anoona mumwe akapiwa matarenda 5 amultiply a10, mumwe akapiwa 4 amultiply a8, mumwe akapiwa 2 amultiply a4, mumwe akapiwa 1. Hanzi bva atora tarenda bva acherera pasi. Mambo adzoka anobvunza kuna ane 5 zvakanzi Ishe makandipa 5 ndakamultiply a10 matarenda. Zvakanzi you are a faithful and good servant, saka ndinokuwedzera mamwe. Mumwe we4 zvakanzi Ishe pamukaenda ndakandine matarenda amukandipa 4 ndakaashandisa matarenda, ndaashandisa ndaane 8. Zvakanzi you are a good servant, faithful servant. Mamwe bva awedzerwa. Mumwe we2 zvimwe chete zvekare zvakanzi makandipa mairi matarenda, magifts, mablessings, asi mablessings amukandipa handina kuramba ndakangoaita withhold, ndakaashandisa ndaane mamwe 2 a4. Zvakanzi faithful servant, good one, vapiwa mamwe. Vauya pane mumwe akapiwa rimwe tarenda rimwe. Zvakanzi Ishe tarenda ramukandipa ndakazviziva kuti munoda kukohwa pamusina kudya, saka ndakatora ndakanochengeta. Achitaura kuna master rechirungu rinoti the Lord. Amen. Mienzaniso yaipiwa naJesu achiparidza kuti dzidzisa isu tose. Zvakanzi saka rimwe chetero ramukandipa tarenda ndakaritora ndakaricherera. Saka ndangoti kuuya kwamaita nekuti ndinoziva kuti munodya pamusina kukohwa ndakukudzorerai. Achitaura kuna mambo wake master. NdiJesu ari kuparidza, ari kutidzidzisa. Saka toda kuti chimangwananani matarenda atinopiwa naMwari wamasimba ose, Mwari vanoda kuti vashandise mablessings edu. Zvese zvatikapiwa naMwari wamasimba ose muupenyu hwekurarama hwechikristu, Mwari havadi kuti zvavatipa tirambe tinazvo, atipiwe zvimwe. Amen we. Tapiwa pfuma, tapiwa vana vedu ngavaende kukereke, tapiwa whatever we are blessed with, let's multiply. Ngatidzidze kuzvishandisa. Amen. In this context vakapiwa matalents, asi shoko raMwari rinorivenga kuti yanga iri mari. Amen we. Yekunzi matalents. Even mari dzatinadzo dzatinoropafadzwa nadzo, kana tichidawo kuropafadzwa kuitirwa zvakanaka naMwari wamasimba ose. Say this parable yakapiwa as an example. Hatigonewo here kudzidzawo zvimwe zvinhu imomo kuti Mwari hatidi kuchengetedza. Look matauro anoita hanzi munodya pamusina kuwa. Mwari wamasimba ose agotiti tigomuti kuna Mwari because mweya iwoyo urimo unosumuka muupenyu hwekuti kune vanhu vanofungidzira kuti vakapa mari kuna Mwari vari kudyirwa mari, kana kuti ameno kuti Mwari vanodya sei mari or whoever. Asi Mwari pavanoti tipei, hanzi naBaba, it's a test of character. Mwari vanoda kuti tiropafadzwe isusu, kupa kwedu kukomborerwa kwedu muzita raJesu. Hallelujah. Ndichakumbira Pastor Mavhunga vanamate nekuda kwezvipo. Ngarikudzwe zita renyu Baba vangu. Mwari makanaka. Ndakateerera shoko ranga richibuda parumbo rinoti chamunoda imimi ndechokungotiitira zvakanaka. Tinotenda Baba vangu nezvamakatipa. Ipapo Mwari wenyasha ndo patinobisa zvipo zvedu. Asi Mwari wenyasha tinokutendai, tinouya nezvipo pamberi penyu. Izvozvo Mwari wangu chemurevereri, zviropafadzei zvibereke zvakawanda, imi kudzwai nokusingaperi. Mwari wedenga, Baba vangu vari kudenga, mumwanakomana wenyu Jesu simudzirwai. Tinotenda Baba, komborerai kereke ino muzita raJesu. Amen. Tibatanze maoko maasha edu muchifamba nemabaskets, chingoramba chikurudzirana kuti Mwari anopa avo vanopa vachapiwa zvizhinji. Praise and worship. Hallelujah. Hallelujah. The song we are going to sing, it's in French. It means Adonai, you are the owner of the heaven. You are the owner of everything. Come and bless your people. Hallelujah. Thank you.
Adonai. Tu es le créateur des cieux et de la terre. Adonai. Seigneur, nous sommes devant le trône de majesté pour louer la grâce qui est au-dessus de toutes choses. Tu es celui qui règne à jamais. Tu es celui qui donne à l'homme le souffle de vie et la grâce. Qui ouvre le ciel pour les temps indéfinis, Adonai. Dieu des signes et des prodiges, Adonai, Adonai, les dieux de miracles, l'esprit des prophètes. Tu es le Dieu de miracles, Adonai, Adonai. Oh, lui qui ouvre le ciel. Ah, nous t'attendons dès maintenant, Adonai, Adonai. Tu es le Dieu des prodiges. Nous t'attendons de maintenant. Adonai, Adonai, Adonai. C'est lui qui ouvre le ciel. Aïe, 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 Holy Ghost. Dieu des signes et des prodiges, Adonai, Adonai, tu es le Dieu de miracles. Ah oui, nous t'attendons de maintenant, Adonai, Adonai, tu es le Dieu de prodiges. Ah, je vais voir, je vais tendre, Adonai. Jesu Nzambe malamu. Yes. Tinogona kusimuka patikagara ipapo. Praise and worship moramba makamira. Nguva yedu yakwana zvekare ana baba nana amai. Yatanga takamirira yekunzwa Mwari vachitaura pakati pedu. Mwari wamasimba ose vachikurukudza pakati pedu. Baba vanga vasipo, nhasi varipo, nemufaro wese. Ngativagamuchirei tichisiya nguva yose mukati memaoko avo. Muzita riri pamusoro, pamazita ose. Zita raJesu, hallelujah. Yes. Technology. Mufudzi ndiye Jehova anotichengeta. Mufudzi ndiye Jehova anotichengeta.
chakakwira. Vanhu pavanochipedza dzinenge mombe dzanga dzichidhonza mugombo. Chimbai zvakanaka. Mufudzi ndiye Jehovha, iye anoti ona hapana chandino ichivimba naye ipo panama tinokuta baba tinorara noru iye nitisingafundu iyeyu anomutsa iwo mweya wangu iye anoti ona panzira zokuru anondifambisa iye ni nyangwe njiye nifambe murima ini andinga baba nakuti munaniteso ona munondinga Jesu mandikasira ikomerikwa baba mandizodza nama andishaye Mufudzi wedu wakanaka. Jehovha wehondo ndiro zita renyu. Tinokutendai minhovo yedu kumativi ose. Hatidzitye hondo dzedu. Dzose dzinokundwa nemi. Tigouya kwamuri tichifara. Muchengeti waIsraeri asingakotsire kana kuvata. Tinotenda kuchengetwa, kuraramiswa nokurwirwa. Nyasha dzenyu dzitivhumbamire. Tipei nyasha dzokutaura shoko renyu. Zodzai ndangariro nemwoyo yevana venyu. Evo shoko rishandure upenyu bwedu. Patinoritaura vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe. Muzita ra Jesu, hallelujah. Amen. We may be seated. Hallelujah. Hallelujah. Moyo wangu uri kufara kuwapa Faith Alive. After a long time. Last Sunday, ndaiva ku Bukavu, DRC, yakabatana neRwanda. DRC is quite big. Saka kwangandiri ndokwa yakaperera kwakabatana neRwanda. Taiti tiri pano Juraoliyo kuseruko ya Rwanda kuno DRC. The town of Bukavu, Harare, some 2 years back, yanga ine 1 million vanhu vanogara muno muHarare. It was 1 million. Town ye Bukavu yanga ndaenda kunoparidza, town yacho ine vanhu 2,500,000. Yakakura kudarika Harare. It's a district inonzi Bukavu.
from Bukavu to Goma. Apana road, but they used the lake. Inonzi Lake Kivu. Nokuti vanoti inonzi area yema Great Lakes. Saka unoenda nemumvura uchinosvika kuGoma. Goma yakakura kudarika Harare futi. Kubva ikoko kuenda kuna naLuvumbashuku kure asi zvokutamba nazvo. Ndakasvikako nomusi wechitatu ndaneta zvikuru kwazvo. Usiku wacho handina kurara. Ndege yangu yakasvika na 9 o'clock mu Addis Ababa kuEthiopia. Do connecta imwe yaienda ku Kigali. Ndakanosvika ku Kigali na 2 o'clock. Saka ndakumirira kuita check-in na 4 o'clock. Kuenda ku Mbewe somewhere. I checked in, ndikanosvikako ndikaona ndakamirirwa nevafundisi vanodarika 7 vemachechi akasiyana siyana. Tikayambuka border into DRC. Ndikanowana vamwe vafundisi 10 vakandimirira. Tikabvapo ndikapinda muBukavu. Sati ndaenda kumba kwandogara, meya weguta akati arikuda kundiona. Ndokubva ndasvika kuna meya uku ndakuda shawa zvakasimba. I spoke to the mayor, akandikumbira kuti ndinamatire madambudziko avainawo. We prayed for the city. Ndobva ndaenda kumba, took a shower, ndogadzira 3:30. Vanhu vanga vatondimirira musangano watanga, handina kurara. I had to go and stand and preach. The following day china, kutanga na 10 o'clock to 1 o'clock, ndaiva nesemina yevafundisi chete vaisvika 40, speaking to the pastors. Ndapedza ndoenda kumba for resting. 4 o'clock ndotanga nechurch manje, vanhu vose vafundisi vaunganidza vanhu vavo. Ndopedza kuma 8 ndoenda kunozorora. Friday ndotanga nevafundisi futi. Ndotanga church. Saturday it was 1-on-1. Sunday ndakati I will be waiting for one service. I was surprised ndapa neimwe church yeRema. I preached there ndichipedza 2 o'clock ndakunotanga imwe futi. Ndakadzoka ndakaneta zvisingakoneki. So I thank you for your prayers. Thank you so much for your prayers. Ndakapirwa certificate yokuti maakudiwa muBukavu every year for such a conference. Zvino ndichatuma vavhangeri vangu vachapota vachienda. Hallelujah. I thank you so much for your prayers. Vamwe vakanzwa kuti ndabuda vanofunga kuti rugare. There is work to do. Andisati ndamboona madhimoni erudzi rwakadaro. Waiparidza chimanifesta. Umwe mufundisi ari kufamba. Saka nhasi ndikuda kutaura kuti ndigadzire ndichienda kumufaro. Timu yangu iri very busy kumufaro izvozvi. Vari kushanda zvakasimba, vari kupfirira kuwedzera gotekwa. Vanofanira kupedza nhasoro mangwana. And then
Mind you, hatisi kuvaka Faith Alive chete, tiri kuvaka musha weZimbabwe yose. Vari kuzvitora senhengo yepano chete, muri kuzvideredza. Tiri kumiririra nyika. Now, vaMzilikazi nedare renyu reMen's Fellowship musi wa 14 September Greater Harare, ma-provinces eHarare and Chitungwiza. Men's Fellowship iri kuuya pano pane musangano weMen's Fellowship. But imimi handikutyirei zvenyu, munenge makarongeka. Vakauya vachikumbira kuti hatina kumwe kwakunoitira musangano iwoyo kunze kwokuuya pana. Vakakumbira kuti nechikafu chevanhu. Ndakati tinokupai nzvimbo mahara asi chikafu hatikupei mahara, munotenga. Saka munogona kubika chikafu movatengesera. Nokuti vanhu havadi kujaidza ngopiwa. Thank you, my Maziyo. Vanouya kuseni voswera vari pano. Sekuru, ndakambokufungai kuti muzopa leseni varume ipapo. Ndakati ndisati ndatanga ndataura navo Sekuru Chimbunde. There will be many enough here, Saka. We need to be here. Hallelujah. Mwari uyu handizive kuti vakazvironga sei, asi kana ndaenda kudenga ndichanobvunza. Vane misangano yavaifanirwa kuitirwa pagore Mwari yavaisangana nayo nevanhu. Now, isu tine wedu wegore negore, musangano iwoyo ndewaMwari hausi wedu. Even kwa Israel vanosangana. Saka tine musangano wedu wegore watiri kuenda kumufaro conference. Kune different types of anointing. Pana anointing yepasangano, koita anointing yeprovince, kozoita anointing yenational. Saka mutendi rega kurasikirwa nema-anointing acho iwaya. Rega kungovawo munhu anongogarawo nje, unofanirwa kunge uripo. Hallelujah. Youth yepano, I'm very proud of you. But ndiri kushaya vamwe vacho kumunamato nomusi wechina manheru. Ndaiuya pano nomusi wechina ndokubva ndazotorwa ndomhanyiswa kumba kwarwariwa kwandikazonobva na9. Pane urwere hwokuti hausiye, unotosiya upenyu hwakuonekera, hausiye rufu ruchionekera. Saka ndakambonogarako ndikazobva very late. But youth ndokumbirisa kuti tirege kuvarayirwa, tirambe tiri pakunamata. I thought I was going to hear a thundering amen. I thank you. We need to pray for Zimbabwe. I said we need to pray for Zimbabwe. Nyika yedu ikava nerugare, nesu tine rugare. Nyika yedu ikava nehondo, hatina chedu. Kana kunamata hatinamate zvakasununguka. Kana kumusangano hatiende, ndechikonzero ndati we need to pray for Zimbabwe. Zimbabwe ngainamatirwe kuti ive nerugare, zvinhu zvitifambire zvakanaka. Kare taimboimba kachimbo naiwe Mavhunga. Taimba kakambo kaya kataiti, if you believe
Spirit must come down, and Zimbabwe must be saved, and Zimbabwe and Zimbabwe must be saved. The Holy Spirit must come down, and Zimbabwe must. Tichore uswa wedu mfundisi kwatidzo vanamati. And Zimbabwe must. Tinamati. Baba wedu warukudenga mangwanani ano. Tinouya pamberi penyu nokuda kwenyika yatinogara, nyika yeZimbabwe. Baba wedu muzita raJesu. Tinonamata Ishe Mwari Baba kuti kuvepo nerugare munyika yokwedu. Tisingakanganwi Ishe Mwari Baba utungamiriri wenyika. Tinoisa pamberi penyu Ishe Mwari Baba President E.D. Mnangagwa necabinet yake yose. Baba wedu muzita raJesu. Mweya mutsvene ngaubate. Mweya wenyu mutsvene ngautungamirire wamasimba ose. Kuti nyika yenyu itungamirirwe sezvamunoda imi wamasimba ose. Tinonamata wamasimba ose Ishe Mwari Baba. Madepartment ose, maministry ose abatwe nehunyanzvi hwenyu. Baba, shoko renyu rinotaura Ishe Mwari Baba kuti vavaki vakavaka imusipo vanenge vavakira pasina. Kunyangwe nevachengeti vemaguta vakachengeta imi musipo vanenge vachengeta pasina. Takumbira nyasha dzenyu wamasimba ose. Takumbira nyasha dzenyu dzamunopa kuna vanenge vakumbira. Zita renyu wamasimba ose ngarikudzwe. Tinokumikidza zvose mumaoko enyu muzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Konai. Chiri kunonotsa kuti ndisapinde muvhangeri nokurumbidza. Ndotungamirwa nomweya, handidi kufamba munyama. Hallelujah. Shamwari ungadai wandipoka. Ko inyaya yangaitwe kazevezeve iyoyo. Vari kutivo musakanganwe kuzivisa chechi kuti chengetesai mabheke enyu. Oh, thank you. Ndaigirwa suwiti. Hallelujah. Well, this is a throat lozenge. Pahura pandataurisa. Hallelujah. Now, ndakupinda mshoko manje. Asi ndoda kuti muropafadzweka. Bhaibheri rinoti vacharopafadzwa vanonyengeterera Jerusarema. They shall prosper, they that pray for Jerusalem. Saka ndodo kunamatira Jerusalema kuti sangano redu riropafadzwe. Hallelujah. Pane kuropafadzwa kumwe kunongouya wateerera shoko raMwari. Jerusalem. Maikandare munochigona musantarisi. Jerusalem, Jerusalem, oh how the angels sing, Hosanna in the highest.
highest. Hosanna to your King. Zvichirimo ne? Baba ndinonyengeterera Jerusalem. Muchengeti waIsraeri asingakotsire kana kuvata. Tarirai kuwanda kwevana vevanhu venyu vaIsraeri. Kuwanda kwevavengi vavo. Jehovha musatendere kukundwa kwaIsraeri. Israeri ngairege kunyadziswa. Rangarirai guta renyu Jerusarema. Rangarirai musha weJerusarema. Israeli ngaichengetwe. Vavengi vayo ngavarege kuti hekani waro. Vavengi varo ngavakundwe. Ngavabudirire vanofarira Jerusarema. Ngavaropafadzwe vanofarira Jerusarema. Jerusarema ngaikomborerwe. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Isaiah 26 verse number 3, please. Tatotanga vangeri redu. Hallelujah. Isaiah 26 verse number 3. Thou wilt keep him in perfect peace. Uno moyo wakasimba. Uchachengeta. Une moyo wakasimba. Uchamuchengeta. Murugare rukuru. Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee. Nokuti unovimba nemi. Shona yakarasika zokuti. So uri kuverenga nezvandiri kuverenga kusiyana kwazvo. Whose mind is stayed on thee. Inoreva kuti ane mifungo igere muna Mwari. Oh, hallelujah. Anei ndiye anochengetwa murugare. Hazvina kunzi kana wangotendeuka wakuchengetwa aiwa. Kana wazoisa mifungo yako, come on man. Thou wilt keep him in perfect peace. Not ordinary peace, but perfect peace. Whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee. Nokuti anovimba nemi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ramangwana rangu rakajeka. Nokuti ndinovimba naye. Pfungwa dzangu dziri mahari. Pana ari kubata here. Nyaya iyi haisi yekutamba nayo. Nyaya iyi ndeyemirangariro inofunga zviri muna Mwari. Nditeererei nhasi, nokuti umambo hwaMwari hahuzi muzvokudya. Hey, ndiri pana vaRoma 14:17 kainoti, for the kingdom of God is not meat and a drink, but righteousness and a peace and joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Ukatarira vanhu vari muno muchechi, ukatarira chiso chake, unotoona kuti uyu rugare hapana. Uyu ari kunyebera rugare haana. Wamutarisa waugere naye ane rugare ye. Hallelujah. Hallelujah. Muchamuchengeta murugare ane mirangariro iri mamuri. Mirangariro iri mamuri. Nokuti upenyu, peace, ne upenyu chaiwo, the kingdom of God. Vamwe hanzi is not in meat or drink.
nokuti munomu kugara kwatikaita munomu vanhu chavanoti upenyu akaenda panandosavu akaenda muno zvokudya idya munana pizza house hanzi upenyu huri kufamba wakomana asi hapana upenyu muno zvokudya umu pana ari kubata zvandiri kutaura here pana hapana upenyu mune zvokudya upenyu huri murugare runopirwa naMwari ameno kana pana ari kubata zvandiri kutaura panapa ndati rugare runobva kunani ndanamatira Zimbabwe panapa ndiri kutsvaka rugare runobva kuna Mwari ruburukire munyika yeZimbabwe nyange ukasati ameni wandinzwa zvandiri kureva now ndinogara sei muna Mwari nokuti bhaibheri rangu rinoti for to be carnally minded is death but to be spiritual minded is life and peace. VaRoma 8 verse number 6 ndoentaura zvandinotaura izvo. Romans 8 verse number 6. Kufunga kwenyama rufu. Nokuti kufunga kwenyama ndirwo rufu. Aha. Asi kufunga kwemweya ndiwo upenyu norugare. Ndatenda. Kana ndichifamba kudai so, pfungwa dzangu dzingagare sei muna Mwari, dzinogara mushoko raakareva. Ndikaisa ndangariro dzangu mushoko raakareva, ndinowana rugare. Asi ndikashaya shoko mandiri, ndotsvaga rugare muhembe, ndotsvaga rugare mune zvokudya, hakuna rugare. Hamusati muona vanhu vanorovana firiji yakazara? Hembe idzi vakupisirana hembe, chashayikwa rugare, zvokudya zviripo, hembe dziripo, but hapana peace. Ndochikonzero Satana achibvisa shoko raMwari mundangariro dzenyu, moswera muchifunga zvisina basa. Handozvitaura chete panapa. Are you with me now? Nokuti zvirevo 23:7 inoti as a man thinketh in his heart, so is he. Sezvaanofunga ndezvaari. Nokuti sezvaanofunga mumoyo make ndozvaakaita. Ndozvaakaita. Saka manje kana usingafunge shoko raMwari uri muKristu here? Ndakusitaura manje. Sezvaanofunga moyo make. Now, nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro pokushandura mirangariro yedu. Muchafamba murugare rwamusati maona. Mukateerera zviri kutaura Mwari nhasi. Nhamu inotama mumba nechikonzero chemafungiro. Oh, come on, man. Nechikonzero chei? Nokuti even vaRoma Paulos anovanyorera kuvaRoma 12:2 paye. Anoti musafunge senyika, musaenzaniswe nenyika, asi mushandurwe mirangariro yenyu. Aha. Hazinaonzi shandura face. Ndine muzukuru wangu murume. Ndasekuru ne. Asekuru wenyu vaya anenzi apondo mbiri vaya. Ane zorambi. Anenge akatsuka kuti munhu womurume. Ari kushandura kumeso. But Bible riri shandura imirangariro. Am I preaching to somebody today? Iwe taurogere nekuti usaone nhamo nokushandura kufesi mani shandura murangariro.
unoziva ukashandura pfungwa dzako nokufesi kwako kunochinja. Mumwoyo mukana makazara kuvenga, nefesi yako inochinja. Kana uzere rufaro norugare, nefesi yako haitsvage kuzora zvinotsukiza. Hallelujah. Pa Faith Alive, ngatishandurei mirangariro. Now, mirangariro iyi ndoishandura sei zvangu? Okay. Ini ndakazvisarudzira kufara. Mahova, we are creatures of decision. That we are of choice. Ukatarisa waugere naye uyo zvaari ndechoice yake. Munhu wese ane choice. Akomana ndozvitaura. Rega kuswera uchifunga zvisina basa. Funga zvine basa. Jesu akatsiura vatendi kuti musafunganye zvisina basa. Okay, I still remember Jesu achitaura kuna Mateu 6 pa 25 payapa. Anoti musafunganya pamusoro peupenyu huno. Kuti mangwana ndichadyei, ndichafukei, kutoonda. Kaona munhu akaondesesa munomuka, mubvunze kuti uri kufungei. Aiwa, ndatadza kutaura. Ndiri kureva kuti unogona zvako kugara zvakanaka, unogona kuita zvese. Is it 4 years ago or 5 years ago pandikauya ndichipupura kuti handina kumborara nhasi ndarara kuBorodelsbrook, mumwe murume akabata pfuti, vana vahwanda, vamwe vakaenda bhazi kunhu, murume akabata pfuti, nhasi munopera. Saka mumwe mwana ari kundifonera, baba mhanyai, ndaenda kuBorodelsbrook 2 o'clock dzousiku. Ndinopaka motikari pamba, kuona rume rino panze pakapakwa mazimota apa, dzinenzi mota kwete dzedidzi. Akabata pfuti. Paari kubuda panze kuda kuona kuti apaka mota ndiani, yakokwa pfuta. Ari kuona ndiri kuburuka. Fundisi, muri kutsogei kuno nousiku kudai? Ndakati, mweya mutsvene wanditi ndiuye pano. Hapana rugare pano. Fundisi, hapana kufonera he? Ndakati, iwe ngatipinde umba tirege kutaurira panze vanhu vanonzwa. Anzore, pindai fundisi. Ndagara pasofa. Ndakati, pfutiyo chiisa kuri. Sirega kubata pfuti. Ndokutanga naye nekure ndichini moyo mangu ndiri kutaura naye, asi moyo ndiri kunamata. Ndiri kuti nezita raJesu ngazvipere, nezita raJesu. Achitaura ndakati, amai vari kupi nevana? Ndauya kuzonamata nemi, ndiri kuda kuenda. Hanzi vangapabude panapa? Ndichida kuvapfuura vese. Ndakati, zvaitika. Ndikati, chivashedza vauye. Ndakati, mhuri yose uyai panapa. Vese vakabuda panga vakawanda vauya.
ndakati aiwa pfuti ndabata iri kuno kuchisiyai. Chii chaitika mumba muno? Kutsvaga kanyaya kacho kasina nebasa rese kada kupararira muri yose. Ndanga ndichida kuvapfuura vese kuti vafei ndozvipfuura ndobva ndafa. Kutsvaga unoziva pfungwa isina kukepchwa neshoko raMwari iri munhamo pfungwa iyoyo. Inini mazuva ano ndakazvisarudzira kutsvaga pokufara. Ndikamuka kuseni ndinotanga kuti no weapon fashioned against me shall prosper. Pandakubuda panze hakuna zvombo zvakagadzirwa nomuvengi kurwisana neni zvinobudirira. Ndapedza kudaro ndiri kugeza, ndapedza kugeza ndoti Ishe ndinotenda makatipa simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Hakuna simba romuvengi ringatongondikuvadza. Pfungwa yangu ndiri kuidzosa kuiisa muna Mwari. Zvanzi ndichavachengeta murugare vane mirangariro izere mandiri. Paurosi aifamba achiti handisini ndinorarama asi ndiJesu anorarama mandiri. Pfungwa inenge yazara mushoko raMwari. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Ndaitarisa TV kani TV ndakaona kuti kwandakabva kuCongo kwaita chirwere nenyika dziri kumusoroko chinonzi monkeypox. Kuno kwaiva nechickenpox uko kwane monkeypox. But shamwari ndinomuka kuseni ndichiti no evil shall be allowed to befall on me. Hakuna zvakaipa. Ndiri kutaura zviri kuna 91 mapisare mapatenika paye. No plague shall come near me. No plague. Oh, plague muchishona china. Ishona ina mashoko akomana. Denda disease ka sickness ko plague chi verenga shona ka hapana chakaipa chingakuwira. Uye hapane hosha ichaswedera patende rako. Plague yanzi hosha futi. Kazogugla hosha. All right. Hallelujah. Hapana hosha ichaswedera patende rako. Zvino iwewe everyday unomuka uchifamba. Oh, hallelujah. Nezuro ndaida kuroverwa. Raki ndaiva nemota yakafanana nedzaivaida kundirovera. Saka vakazofunga kuti pamwe mumwe wedu ndezvakandiponesa izvozvo. Ini ndikamuka kuseni, even ndichidriva mota, pfungwa dzangu handifunge nhamo. Hakuna chaunowedzera muupenyu nokufunga nhamo. Hakuna chinowedzereka pakurarama kwako nokufunga nhamo. Hapana. Kana chaunowedzera mumba mako nokufunga nhamo, kana kuenda uchiitaura. Ini ndakasarudza kuti nzeve dzangu harisisiri bhini. Wese ari kufunga zvakaipa. Manzwa ningi, manzwa zvaari kuita. Iwe wabvati honai. Uyu auya nemarara ari kudira munzeve dzako. Indakasarudza kuti nzeve dzangu hadzibhini. Kwangouya kwandiri uchiti ningi. Wati kuti iwe enda wataurirawo. Zviri muchapter and verse ani zvauri kuntaura. Indakuda pfungwa dzangu dzigare muna Mwari.
kwete kugara muvanhu. Nyange ukandiudza zvamukobvu zvine ndiendesa kupi? Ndakazvisarudzira. We are creatures of choice. Sarudza kuti inini rangu ranhasi handidi kuti ridoke ndakatsamwa. Rangu ranhasi ndoda kuswera ndichifara. Ende ndichifara kudaro handidi kusangana neakazvigumbukira zvake. Ndoti zviri mumwoyo mako tsvaga bhini rokunozvikutirira kwete pandiri. Are you understanding what I'm saying? Usaite nzeve bhini revamwe vanhu. Ipapa wese angofunga rubbish. Anofunga iwewe kuti ndakuenda kwanenge. Ndekwanorasira tsvina dzemwoyo wake dzese. Tarisa nzeve dzagere newe kuti asati dzazara. Am I talking to somebody today? Pana ari kundinzwa here? Zvanzi hakuna zvakaipa zvichandiwira. Ipapo kuseni pandomuka ndichidriver mota yangu ndichienda, ndoenda ndichinamata baba vangu vari kudenga. Zita renyu ngaribatwe nomutsvene. Umambo hwenyu ngahusvike. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika pano sezvinoitwa kudenga. Tipei nhasi kudya kwedu kwamazuva namazuva. Tiregererei mhosva dzedu kufanana nesu tinoregerera vanotitadzira. Pandinofarira maningi ndo pandakusvika apa. Regai kutipinza pakuedzwa. Asi tirwirei pane wakaipa. Nokuti umambo hunde wenyu. Nemasimba ose ndenyu. Kubva kusingaperi kusvika kusingaperi. Muri Mwari. Ndiri kudriver ndichienda. Zvino iwewe usiri kunamata. Ngochiti munhu uri kuita seku. Uri kuita seku. Uyu munhu watokwana ipapo. Indiri kuti musandipinze pakuedzwa. Asi ndirwirei pane wakaipa. Hey, shamwari, isa pfungwa dzako dzizare muna Mwari. Ameno kana ndiri kubatsira mumwe munhu nhasi panapa. Kumba kwenyu rega kuswera uchifunga zvisina basa. Swera uchingofunga kuti komana ini ndakaita wrong choice ini. Ndiye aifanirwa kuva murume wangu yeye. Unowedzere chino kufunga izvo? Muri kuseka mati ndatadza kutaura. Hapana wrong choice. Ndiye chaiye. Sarudzai zvokuswera muchifara. Andozvitaura. Kungosvika pamba pako chingofamba sokuti ndakaita wrong choice nako. Unoziva zvazara musoro makomo. Kuona adzimai kana murume wako chakungouya. Bhaibheri ratise zvaunofunga ndezvauri. Saka unobva wangoswera wava zvauri izvozvo. Asi ndatadza kuparidza vanhu vari kusina. Ndiri here panapa? Muri kubata zvandiri kutaura? Inini ndasarudza kufara. Nyangwe ndikasvika kumba amai vakati
nokuti zvanonoka uko vanombochinja system kubvisa kumagetsi kuisa ku zvino kana kwaenda asingaziye kurumbidza kuchinja anongomhanya unomira asina information. Hallelujah. Hallelujah. All right. Muchakurawo. Hallelujah. Maiwana ere Matthew 6:25 inoti, therefore I tell you, saka ndinoti kwamuri, do not be anxious about your life, regai kufunganya pamusoro peupenyu hwenyu, what you will eat or what you will drink, muchiti ndichadyei kana ndichanwei, nor about your body, kana pamusoro pemiviri yenyu, or what you will put on. muchiti ndichapfekeiko. Regai kufunga kuti ndichadyei, ndichafukei, ndicharova hembe yerudzi mangwana. Jesu ari kutokutsura iwe unongorambirira uri ipapo. Mangwana todyei. Shamwari, look at the birds of the air. They neither sow nor reap nor gather into barns. Tarisai shiri dzokudenga. Hadzijari, hadzicheki. Hadzingaunganidzi mumatura. And yet your heavenly Father feeds them. Asi baba venyu vokudenga vanodzipa zvokudya. Are you not or more value than they? Imi vokudenga Iwe, verenga mushe man. imi hamudzipfuuri here. Zvanzi shiri hadzirime. Hadzina dura. Kana. Hapana iri kufa nenzara shira. Mwari adzipa chikafu. And the dressing yadzo kune imwe shiri yakagara pamba pangu nezuro. Yeiti chibhuruka so inoshowa mamwe makala. Ikagara so ine imwe kala. Ndine mabinoculars pamba pangu ndakaisa maruva. Anodiwa nema bee eaters. Shiri inodya nyuchi. Ine kamuromo karefu so. Imwe inenge gold, imwe inenge chii. Ndakati vakomana yageza kupi, yazora kupi mafuta aya. Zvanzina Mwari ari kutaurira isu kuti imi munokosha kudarika shiri idzodzo. Munokosha kudarika maruva. Come on man. Regai kuzvinetsa nezvisina basa. Mirangariro yenyu ngaishandurwe. Mungofunga zviri nani. Ukazoverenga vhesi 30, Jesu anga adzikisa gejo ipo papo. Anoti, but if God clothes the grass of the field, zvino kana Mwari achifukidzira saizvozvo uswa hwebundo, which today is alive and tomorrow is thrown into the oven, uripo nhasi uchikangirwa muchoto mangwana, will he not much more clothe you? Haangakufukidzi here nokupfuurisa. O you of little faith. Imi wokutenda kuduku. Therefore do not be anxious. Naizvozvo musafunganya muchiti, what shall we eat? tichadyei, Or what shall we kana drink? tichanwei, Or what shall we kana wear? tichapfekeiko. For the Gentiles seek after all these things. Nokuti vahedheni vanotsvaka izvozvo. And your heavenly Father knows that you need them all. Nokuti baba venyu vokudenga vanozviziva kuti munoshayiwa izvozvi zvose. Baba vangu vari kudenga vanozviziva kuti uri kuda mota iwewe. Vanozviziva kuti uri kuda imba iwewe. Vanozviziva kuti uri kutsvaka rugare iwewe. Mwari uyu anozviziva. But nhamo yako ndeyekufunga zvisina basa. Pane mumwe chete wandisina kutaurira. Ndimanase, Mwari anozviziva kuti unoda mudzimai. Ndiri kureva nhema here naimwe.
Andangodoma Manasa zvangu kuitira dzimwe shasha dziri muno. Hallelujah. Rega kuzvirara uchifunga zvisina basa. Funga kuti I am the head and not the tail. Taura uchiti maropafadzo esaya achandi overteka. Motokare, dzimba, rugare, zvese izvi zvichandi overteka. Nokuti zvirimo mushoko raMwari. It is the promise of God. God is not a man that he should lie. Zvakareva anozvisimbisa. Nyango usina mota, usina chi, famba uchiti ndiri musoro handisi muswe. Mwari wangu wakati ane hanya neni kudarika njiva dzandiri kuona idzi. Nemakunguo esa rungofamba. I am more precious than those things. Zvanzi Mwari uyu ane hanya nemaruva. Aya maruva ari panaya. Anzi nhasi muri kuaona mangwana anenge akandwa moto hapasina aoma. Zvanzi asi imi munokosha kudarika maruva aya. Come on man. Munokosha kudarika maruva aya. Regai kuzviwedzera nezvinhu zvisina basa. Kufunga zvisina basa. Halo, wakadi. Basa ndiri kutsvaga tumhosva tunyaya uri bhini renyika rakatumwa naSatani pachechi kuda kuzokuturira marara munzeve dzevanhu. Marara ndiri kutaura mashoko. Ina hama dzangu dzakutoziva akandifonera. Ndoti Jesu ndishe ndokubatsira nei. Pana andifonera kusena ngachibvunza mfundiso kuBaitbridge. Mfundisi zvitozviita sei todi. Ndakati zviri pachapter anivesani. Unoda kundionesa nhamo nezvinhu zvaunoswera uchifunga iwewe zvisiri muBhaibheri. Wakuda kukuturira munzeve dzangu. Indibvunze Bhaibheri. Ndibvunze shoko raMwari. Ndinokupindura. Enda hachafa azviita futi. Unoda kukuturira zvimashoko zvako munzeve dzapresident. Hallelujah. Pana ari kundibata zvandiri kutaurira pano. Nyangwe hama vakoma vako hanzvadzi dzako vachiuya nezvinhu zviri rubbish. Iti bvai pamba pangu. Ndiudzei zvaMwari. Shamwari ka zvandiri kutaurira izvi zvinokupfumisa. I just want to close by saying, ndaitaurira nhasi kuchuta hamo muno. Aenda kuhoneymoon. Vanhu vari kusekeko. Hallelujah. Ndanga ndichida kutaura zvimwe zvinhu. Mukadzi wake waakaroora agera. Nokuti adanana naye. Akauya achiti baba ndiri kuda kuuya nomusikana wangu kuzokuratidzai. Ndakati ndiani? Zvanzi munomuziva mwana wenyu. Ndanga ndakutarisa shirikadzi dzangu dzechidiki dzisina varume dziri pano. Ndichiti pamwe pane 1 waasarudza. Ndokubva azouya naye ntoona ndeu atiko mutendi wangu wandakatendeutsa kudhara kuGlenora. Ndikamuchatisa nomurume wake kuGlenora. Murume wake akazofa akasara ari shirikadzi. Saka vadanana manjuya akafirwa uye akafirwa vese vabatana. But changa nchida kutaura ndechokuti ndikutaurirei kuti yasumuka zvipupuri. Ndaitaura ndiri kuGlenora ndichiti
imano kuno Glenora ndimhoresei ndichamhoreseka. Nokuti next time muchatadza kusvika kwandiri makuya through masecretary musingasvike kwandiri. Saka aiseka manje achiti zvamaitaura zvi kana takutouya kwamuri totobhuka kwamasi. Ndakati sezvaunofunga mumwoyo mako ndezvauri zvaunova. Ndaivaparidzira ndichitaura amai Kandare andaidaro here ndichiti ndimhoresei ndichadii zvongo ndichamhoreseka. Avanga varimo ndichitaura kudaro, but iye nhasi vese vanondida they have to come through the secretary. Akasvika pano andobvunzwa nemasekretary kuti mune booking tokubhuka itomozova. Vakauya kurufaro kuti vandimhorese hapasvikike pandenge ndiri zvakare. Antogona kusvika ndimanhire anenge hapana anomuto anosvika wane right. But chandiri kutaura pano ndechokuti ndaizvitaura nhasi zvaakuitika. Unoziva unoswera uchitaura nhamo nourombe hwevana vako zvinobva zvava izvozvo. Chenjera, taura mashoko aMwari. Ndakaporeswa namavanga ake, kurobwa kwake kwakandivigira rugare. Muromo wako uya una kusikirwa rubbish. Confess the word of God. Confess the promises of God. Ndichakudzosera makore awakajirwa nemashi, makore awakajirwa negwatakwata namuteteni namupedza chose. Mwari anodzosera. Ini ndiri kudzoserwa kai. Maimanire ndaenda kuchikoro ndisina bhutsu. Zvino dzauya dzemakore ese andakamboshaya bhutsu. Hembe ndisina, amai vakafa ndiri kanherera kanefudza mombe. Zvino ndakutoponherera hembe dzacho. Mwari ari kudzosa makore awakajirwa nemashi namuteteni namupedza chose. Tiri kuruzevha tikaona mota ikapfuura toti iyo ndeyangu iyo. Tichigadzira dzewaya tichimhanya nedzewaya kuchikoro tichienda tisina boots, tichipinda mapublic toilets tisina boots. Asi nhasi chinditarisa, Mwari anokudzosera. Ndiri kutaurira chechi kuti rega kuchema. Zvanzi naMwari ndinoziva, hapana anowedzera kubiti rimwe chete nokufunga. Hallelujah. I close with this verse pano muprofita uyu. Muprofita uyu akakanganisika akati ini ndina Mwari. Zvinhu zvese zviri kungorarama zvakapidiguka sei. Hey, zviri kufamba sei izvi? Ko Mwari wacho ari kupi? Ndiri kutaura maina prophet Habakukuka pa chapter 3 pa 17. But akazosarudza akati, nyangwe miti ikasabereka, nyangwe mombe dzikashayikwa, nyangwe chipi nechipi chikashayika, asi ndicharumbidza Jehovha. Ndichafara muna Jehovha. Ndicharumbidza Jehovha. Nyangwe ndashaya icho nechicho, asi moyo wangu ucharumbidza Mwari. Pana ari kubata here zandiri kutaura pana. Regardless mamiriro ezviro zviri kuitika kumba kwako, kubasa kwako, zviri kuda kubvisa rufaro kwauri, zviri kuda kubvisa rugare kuti ufunge kuti Mwari haapo. Ndakaroverwa ndiri muHilux yangu yeyi yandikazotengesa. Mumwe munhu ndarivhesa, ndakuda kuenda, ari kuuya nekombi mashure. Mapurisa anonoka kuuya kumhanya.
neimwe moto kunotora mapurisa awo statement tanyorwa kuenda kumapurisa hanzi achangu auya ine mari yekubhadhara faindi makakanganisa kwandirovera mumashure zvakanzi ayo makarivhesera kwaari ndaunganirwa nemapurisa ndakatozodzwa nemumwe mupurisa kunzi achiyangwa ingobhadharai munin'ina wakomishina wetrafiki saka mapurisa aya haangaro tsvaga rugare ndapedza kubhadhara inshuwarenzi yeuya akandirovera yauya makarovera mota iyi makabhadhara kumapurisa ndimune mhosva gadzirisai mota iyi ndakaigadzirisa ndozvavaitsvaga ndakaigadzirisa asi ini rugare rwangu ndinaro but ivo zvavakaita imbeu yavakadyara handichakutaurirai zvakaitika ndakasangana naye manje rimwe zuva ndakumhurisa anzi ndini uyoyu ndakati okay ndabva ndaenda ndazoenda manje kwatakokwa vafundisi mufundisi wake akuntaurira kuti zviri papi mukadzi wake aita accident nevana vaviri vese vafira ipapo mukadzi nevana vaviri vese vafira ipapo asi ari ayega izvoso ndogara ndisangana naye inini ndiri kungomufarira ukadii shamwari chawadyara ndiwo unochikohwa inini handikohwe pandisina kudyara ndiri right. Are you getting me? Kana kumba kwangu ndaifunga kuti adzimai ndo vachachema kuti baba adzimai angu akati siyanai nazvo mufundisi. Mwari anotipa zvimwe. Mota yacho iyoyo nanga ndaitenga 40,000 ndokubva yagadzirwa ndokubva ndanoitengesa ichibva yatengwa 40,000 futi after 2 years ndagara nayo. Yatengwa 40,000 ndokuzonotenga imwe nyowani. Mwari akandidzosera nyowani dzese. Handina kurwa navo. Hama yangu tsvaga rugare muupenyu. Rega kutsvaga zvinosuwisa. Rangarira shoko raMwari. Habhakuku anoti nyangwe mombe dzikasabereka, nyangwe miorivhi ikasava nemaruva, asi ndichafara pana Jehovha. Ndichafara ndichirumbidza Jehovha. Hakuna chinonditadzisa kurumbidza Mwari. Oh, hallelujah. Oh, ndapedza zvangu inini. Winning the battle of mind. Pana ari kubata here? Winning the pfungwa idzi ngatidzikontrolei. Rega kudziregerera dzichienderera kufunga zvisina basa. Funga shoko raMwari. Shall we stand up everybody? Hallelujah. Hey, kufunga. Simba. Ndozvatiri kutarisa. Somebody say winning the battle of mind. Ndangariro, hondo yese nhamo, kushupika kwese. Mind. Iye zvino nezita raJesu. Munamato wangu kuti Mwari ashandure mirangariro yenyu. Murege kufunga sezvenyika. Be ye transformed by the renewing of your mind.
Baba, shandurai mirangariro yevana venyu. Varege kufamba vachifunga zvisingavabatsire. Varege kuramba vachifunga zvavasingagone kushandura. Vanorara vachifunga zvavasingagone kuchinja. Zviri nani kuuya kwamuri munogona kushandura. Imi munoisa nzira pasina nzira. Munoisa matsime mvura murenje. Baba, munoziva kuti uya haana imba. Munoziva kuti haana motokare. Munoziva kuti haana basa rokusevenza. Baba, muzvita raJesu. Baba, muzvita raJesu. Baba, muzvita raJesu. Mwari wangu. Mwari wangu. Rangarirai vana venyu pano paFaith Alive. Rangarirai nevakaenda kunze kwenyika. Rangarirai vana venyu Baba. Vave nomurangariro yokuti vapfumi nokupfuurisa. Vakundi nokupfuurisa. Uye vapfumi. Makava murombo pamutsinzikwa kuti ivo vave vapfumi. Makaturikwa pamuti makatukwa kuti tirege kuva vakatukwa. Kuti maropafadzo aAbrahama asvike kuvaHedheni. Maropafadzo aAbrahama asvikewo paFaith Alive. Baba, muzvita raJesu. Baba, muzvita raJesu. Ndakumbira nyasha. Nyasha. Vana venyu vatange kufunga kubudirira. Vatange kufunga zvivimbiso zvenyu. Ndinovaisa muruoko rwenyu. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wakamira ibabo. There is a great deliverance taking place. Pane zviri kuitika. Pana akaiswa zvinhu mundangariro naSatani. Zvokuti haambofunga zvaanoda kufunga. Anoswera achifunga izvozvo. Icheni dzakatomusunga. Kusunga ndangariro dzake. Not even one time yaunofunga the promises of God. Unongofunga zvenhamo zviri kuitika mudzinza nemumuri. Right now in the name of Jesus, I speak deliverance to your life. I speak deliverance to your life. Sunungurwa. Ndinotaura kusunungurwa zvino. Yes, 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 yes. Simudza kutenda kwako. Tendera mweya uyo uyende nezita raJesu. Ndinorayira mhepo dzose. Ndinorayira kushurikidza kwakaipa. Ndinorayira kufemera kwakaipa. Zvose zvakabata ndangariro. Zvose zvakabata ndangariro. Zvose zvakabata mifungo. Nasi nezita raJesu. Baba, nezita raJesu. Baba, nezita raJesu. Makati dzingai mweya yakaipa. Poresai vanorwara. Ndinorayira mweya yetsvina zvino. Ndinorayira mweya yetsvina zvino. Ngairegedze. Ngairegedze. Simudza kutenda kwako wakamira ipapo. Pane zviri kuitika. Yes, pane zvakuitika. Pane zviri kuitika wakamira ipapo. I release the power of the Holy Spirit. I release the anointing of God. Holy Ghost power. Holy Ghost power. Arrest every evil spirit. Sungai mweya yakaipa yose. Ngaisungwe nezita raJesu. Ngaiparadzwe nezita raJesu. Anakamosete rabakayande. Iyamayandele rebose rabakayando. Taura nendimi wakamira ipapo namata namata. Taura nendimi wakamira ipapo.
Come on, pray, pray. Yela rende reboko yata rabosa. Yele rende reboko riana la rabosa. Yela rabaka yande reboko riana. Yele rebeke rena rabo. Yana la rende reboko ri la rabaka yata. Yenele rebo sande reboko riana. Ah, mazita baba. Sunungurai vanave. Me la rabosa yanderebo. Ri la rabaka yanderebo koriata. In the name of Jesus. Listen to me. Muyamcheno mwari uri kufamba right now. Uri kutofamba izvozvo. Panga ndichinamata apa nepatanamata. Wanzwa hana yako kutanga kurova. Mapendekete mako makarema sewakatakura zvimwe zvinhu. Buda pauri ipapo ufambe netsoka dzako uye pano kurumbidza usanonoke nokuti ndakuda closer. Will you quickly come? Hana yako yatanga kurova zvakasimba. Mapendekete mako muri kunzwa kuremerwa sewakatakura chimwe chinhu. Kurumbidza kufamba ana kamoshika tayande rebosa. Ye reboko si anda mahate terabos. Simodza kutenda kwako. Uri kusunungurwa nazi. Ine rebosa kayanda masha. Jesus. Yamanderebokosa. Come on. No, who is Nandereboshakayata? Come out! Oh, Yamakanda Rabos. Come out! Muregere. Muregere, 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 muregere. Come out. Buddha, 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 Buddha. Buddha, come on, pray for it. She's only commando. Come on. Come out! Muregedze, muregedze. Yamakanyo. Come out! Kubanas. Ndinoraira mepo dzose dziregedze. Mepo dzose dziregedze dziende. Mwari muri zuva remanderebosa. Yela rabakata raboko shikata. Come out in the name of Jesus. Manerebosa. Come out! Muregere. Touch the Lord. Musunungure. Musunungure. Nesitara Jesu. I am under the Boko Sikata. I am under. Oh, hallelujah. Touch. Touch. Father, in the name of Jesus. I am under the Boko. Put out your next.
ndoraira mweya yetsaona nenjodzi irege kuteverera mwana wenyu, irege kumushandira. Ngapombe nerudo rwemuto, ngapombe nesimba rerega, tinotaura kuporesa aripo here anoda kutendeuka, anoda kugamuchira Jesu Kristu saisho upenyu hwake? Kana aripo akadaro, famba uye kuzomira pamberi pangu pano pandiri. Unoda kutendeuka iwe, unoda kugamuchira Jesu. I pray for you. Will you come quickly? I'm waiting for you. Famba zvako usingatye, usingavhunduke. Ndakakumirira pano. Famba uye, I'm waiting for you. Ndamuwana Jesu namazuva ekupedzisira. Hallelujah. Ndichagara nokusinga Ndamuwana Jesu namazuva ekupedzisira. Hallelujah. Ndichagara naye ini ndichagara naye. Hallelujah. Ini ndichagara naye. Hallelujah. Kune mumwere anoda kupa upenyu hwake kuna Kristu Jesu. To surrender your life to Jesus. I'm calling you, if you could come right now. Ndakakumirira, mumwe achipa microphone kuna baba Gwatidzo. Ndakakumirira, famba netsoka dzako, usambonyare, usatye. If there is nobody, gainisiye nguva ino kuna baba Gwatidzo vabatsira. Hallelujah. Tinoda kutenda neava vose vapa upenyu hwavo kuna Jesu Kristu kuti ave mambo wavo, avatungamirire. Tipe chipo chekuombera panguva ino. Imi mose mauya maita sarudzo yakanaka. Hamuna kuramba shoko raMwari. Vese vamuri kuona muno mukusanganisa uneni ndakatopindawo nechikamu chamurichi. Saka zvinhu zvakakosha muupenyu hwenyu, isarudzo yakakosha. Saka toda kukutendai, tichikufarirai. Toda kuti ndikumbirei kuti muteedzere zvatichataura kuno, Mwari vachikuitirai zvakanaka. Musimudzei maoko enyu. Muti Ishe Jesu, ndanzwa shoko renyu. Ndanzwa kutaura kwenyu. Ndinobvuma zvino kuti imi muri Mwari, Ishe wamadzishe. Ndinouya zvino kwamuri. Mundishambidzewo muropa renyu. Ndive wakachena. Mundikanganwirewo kudarika kwangu. Munyorewo zita rangu mubhuku renyu roupenyu. Kubva nhasi nokusingaperi ndava mwana wenyu. Shumiraiwo mukati moupenyu hwangu. Muzita raTenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Right. Kubva nhasi mava zvisikwa zvitsva. Matoshandurwa. Murangariro wenyu watoshandurwa zvanga zvichiparidzwa izvi. Hamuchafunga, hamuchafambe muchifunga zvamanga muri kare musati matendeuka. Matozvisikwa zvitsva. Aiwa vaombiriri. Tinamate navo. Saka kuti tikumbire ma elders vari pamberi pedu.
tiende pamberi paMwari. Swededzanai kunoku. Let's pray with these people. Pinda, Ojibo, Ichiri, Pinda, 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 Ojibo, Ichiri, Pinda, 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 Right, imi mauya ande pana akasimudza maoko uyo munonyoresa zita rako naadresi yako, toda kuramba tichikunyengetererai. Vauchirirei vachienda. Yes, yes, thank you, thank you, thank you. Vauchirirei, vauchirirei. Yes. Munomboziva kuti shoko raMwari rinoti kudenga kuno rufaro rukuru pane mutadzi mumwe chete anenge atendeuka. Zvinei muri kuombera zvakunge zvenyu. Asi mune shanje. Kudenga hakuna sadza rokuti unonopedzerwa uku. Aiwa tese kuno upenyu hwakasiyana. From here, a very special assignment. Shandura mirangariro yako. Enda unoverenga Bhaibheri shoko raMwari. Read it every day. Urambe uchifungisisa mirangariro iyoyo. Ponda. Look to those things uchidaro unoona upenyu hwako uchishanduka. Uchida zvimwe usati wava nemari unoona Mwari achizviunganidza kwauri. Mwari anozviita. Zvese zvatinazvo nezvatiri hatina kumbotanga taunganidza mari. Nyaya iripo ndeyekuti kufunga mirangariro yaMwari. Saka now, she must be there. I pray for her. Now, okay. Now nyaya iripo ndeyekuti enda uchifungisisa izvozvo. My Heavenly Father, ndinosunga zvose zvakaiswa nomuvengi maari, zvose zvakaitwa nevavengi, zvaakadyiswa, yakamashikata harabokosete rabakayata. Hey, come on, pray for her. Nanda kamoshikayata. Simudzai maoko enyu makataridza kwaari. Mwari Baba musunungurei. Mwari Baba musunungurei. Zvose zvakadyiswa, zvose zvakaiswa maari, ngazviparadzwe nezita raJesu. Bvisa zvose zvawakaisa maari. Bvisa zvawakaisa maari. Zvibvise nezita raJesu. Come out in the powerful name of Jesus. Baba ng'anga hadzikunde imi Mwari, dzakasikwa nemi Mwari. Varoi havakunde imi Mwari, vakasikwa nemi Mwari. Ndinorayira zvose zvavakaita mavari, zvose zvavakaisa murandakadzi uyu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ngasunungurwe nasi, ngasunungurwe nasi, muzita raJesu, muzita raJesu. Give a clap offering to Jesus. Vamutsei. Hallelujah, hallelujah. Iya rabakasaterebos.
Rela rabayande kemoshikada rabasa. Uriamandere bosi yatakamosa takamautu. Yele rebeke serra bakayande kemosha. Ndinosunungura muranda kadzui baba muzita raJesu. Makati pasimba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Hakuna simba romuvengi ringatongoti kuvadza. Ndinosunungura muranda kadzuyu nhasi. Ndinomusunungura kumweya yakaipa, kumweya yatsvina. Ndinomusunungura kune zvakadyiswa. Ngasunungurwe nhasi muzita raJesu. Hallelujah. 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 Let's meditate upon the word of God. Hallelujah. Ndinoti kwamuri Mwari wemasimba ose akuchengetei. Musiki wedenga nepasi akupei rugare. Mwari wemasimba ose ashandure mirangariro yepfungwa dzenyu. Murambe muchifungisisa shoko rake noupenyu bwake. Mwari wemasimba ose akupei pfuma. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. I thank you. Goodbye and God bless.